Mama. Mwana. Vantina vakatradza kapasi vakatrova nechipondo. Rini papo? Musipo. Uko wakaregera kundiudza kuti ndozvaitika. Vakati takakudzai vanotirova. Iwe Tine! Tina! Yapane izvozvi netumburira twako. Munozviona kunge makangwara kaimi. Kurumidzai kana ndakushaidza iwe ndoda vanhu pano izvezvi. Weku, edeku. Fugai mai baba munditarise toni. Iwe fambisa, chironda chako chawo china zvachinomboshamisa. Fambisa toni. Dzoka apa pandikuona apa. Fuga makanditarisa. Makazvita kunge makangwara kapanda kabuda mukasara mukarova vana vangu. Hatinombovarova. Makatirova. Tatotamba nepavhuranda titamba nemutsvairo. Kutamba nemutsvairo uchirova vana vangu. Zvakatanga rini matanga rinotamba nevana vangu ini. Ana nambomurova. Fugama uri kugara pasi kuti zvita sei? Choshamisire chironda chako chiko chirikubudikira uzasi chinenge chinechi chirikubudikira muhembe yako iyi. Asi wazviitira. Ndakaiswa dauri nakatomonyongo. So dauri nakatomonyongo. Zvatori mashuro angu. Wakufamba uchidisplaya karonda kako nyika yese kuti uonekwe kuti une karonda. Kanoshamisire karonda kako ikaka. Nangwe naiye tomonyongo unazvo. Kuti ingadovere kunamira pakaronda ikaka kanoshamisirei. Achikoda kuisa muri wose anayo mari yacho. Iye tomonyongo nyaya dzepamba pangu anodzidzisa steki. Ndakamuudza kudhara kuti asiyane nezvepamba pangu handitombodi kana kumuona asiye anoramba ari tek nepamba pangu. Rarai pasi toni. Vana Juli, zvemazuva ose. Vana kuonererwa. Aiwa, kana kuti chana nazvo. Garai pasi, mvura vanenge waijairawo. Sumukai tonei. Voda kusengedzwa mazishambaya. 2 hours makamasenga. Sumukai mudhara toni. Mire zvakanaka. Mire. Oh. 2 hours makasenga mashamba. Mira zvakanaka kachironda kako akashamisi. Mira so. Iwe. Ya. Kare papo manditati. Ndo chaizvo zvinoenderana nemi izvozvi. Ndo mboma yenyu yandakuwanira iyi. Kuti mvura muchainzwi imi. Mama. Yes. Pane muna kubvunda. Ngamira zvakanaka, iwe mira zvakanaka karonda kako wakamboshamisira. Gadzira kagumbo kako. Uda kunzura tsitsina newe wako pano. Pana mai wako. Pana baba wako pano. Towa azadza kwana. Nate kumira zvaiva kasimba iwe uri kutohuta zvako. Usati watanga. Ifoni yangu iri kuringa kai. New number. Ameno rekentitaire tu. Hello. Makadi zvenyu. Imi nate kumira zvakanaka towa azadza kwana uri kudzikisa zvaita sei? Ndini mukadzi waTobias. Mamati. Mati Tobias wakafa? Rini? Makanatsa kuona kuti ndiye? Baba. Baba kafa ne. Mati vakatira mupa. Vanga vakatowanda. Mukadzi wase kuti ndiye? Babangu. Tobias wakafa? Aya zvakaoma. Yachizvinyanya. Madresi chete akamuraya kuna chimwe chinhu. Kuteera madresi 3 months munasingadzoki pamba. Aya zvakaoma. Ndabasa naye ini. Anga sina chekubetsera muupenyu hwangu. Vana vandachimbozvionesa ndega. 3 months asingazivi kudzoka chikuteera madresi chete. Zvinoita wafa. Aya. Saka imi mafuta kuonerwa fanika sewe tinewe unotidavira iwe.
Tino unotidaira chaizvo. Baba vari kunzi vafa. Mbuya wakachengeta last month kuchishuku. Mai vako lutire mavhiro rapo. Uchagara nani? Baba Zokai. Uchagara nani nepamuromo pako? Aiya. Baba Zokai. Bona kuonerwa ndachida kuonerwa kwenyosvika kupi. Musha unonje wangu chero mukaenda kumakoti chero mukaenda epi vanhu vanondozvidza kuti ndakaroorana naTobias pano. Mushande wangu nevana vangu avo. Tione kuti Baba Zokai. Baba. Utochema. Kwai vakafa kare kare. Rangu adota vakaonekwa vadota baba. Ameno tucharwana mpi kuti uvige kuti uzoona duka. Vakati vuratotiza baba nozozvinyanyawa. Vanga vakapusa kutodzase vana. Kuvhura dho baba nema idzodzo baba vachauya kana dziri nhema. Vachauya. Baba vangu vakafa. Utochema. Zvakaoma baba vangu. Zvandoona paneni. Juli vana vangu. Mushaundo wavo wedu vana vangu. Tisu tawa kutonga pano. Panoda kuti baba vangu Zokai. Anene izvi zvakari kuti mai vakafa. Mbuya vakafa. Baba nhasi vakafa kare kare. Madota achina chokozine kwaari. Amene zvavo. Baba ndanofa. Ndogara nani, ndogara nani. Baba vakafa, ndogara nani. Baba vakafa, ndogara nani. Baba ndozonyanya. Ndavakamunene padhona vakatiza. Kutira mbane meza. Utochema. Baba vangu. Baba vangu Zokai ndogara nani. Zokai baba vangu. Zokai baba vangu amana. Ndogara nani, ndogara nani. Baba vangu akama. Mushaunande wangu hakuna sikazvizuti. Ndini ndogara nani, ndogara nani zera. Mushando wangu Ndaita zvanoda pano nevana vangu. Baba vangu. Aiya kuma yose dzimba dzose dzinedzo. Ndogara nani. Ndogara nani. Mwari nione iwo. Mwari mandala mana. Aiwa mfano uri pano nevanhu vanotombotuya. Baba Zokai. Mushando wangu. Andiutiza baba. Zvakaoma. Baba wangu ndinoona kuti muchararama nekudani ndouza tomonyongo asi tomonyongo hana basa unobatireko tomonyongo ameno ndezvekwakezvo ini chanongoziva kuti kuti baba vangu Zokai baba wacho anongoinda asiririwana dikerezo mutevere vabereki kumaguva baba Zokai tochera makomba muri Zokai baba Zokai mabowa mangova vakandikutiza kutiramba baba Zokai Zokai baba ndogara nani Zokai ndogara nani babangu Zokai ndogara nani mwari chizitara iwo ndogara nani baba akatagatiza Kufirwa na baba chino chinorwadza. Kufirwa na mai. Alright, Dosta ndinda kudaidza shamwari. Ndaona kuti semupurisa wemunharaunda hatingarege zvimwe zvinhu zvakaipa zvichiitika tichitadza kuzivisa mumapurisa. Taura ino apa matogona vatomonyongwa. Pa next door pangu apa pana mai Juni. Ari kushungurudza vana vaTobias unovaziva. Ndovaziva. Tobias vakabva kutisiya manje. Mai vavo vakashayika. Mbuya vavo kuchishuku vaya vakashayika. Saka manje apa chakandaradza mai manzi ndaenda apa chakapiswa posapo. Neti
child abuse. Saka tatisa mapurisa imi munofanira kuita basa renyu. Saka ndakudaidzai panapa. Saka udhosa zvinofanira kuita mukira kuseni utore mai avo vaendelala pansi vakambovharwa chero 6 months zvadzo vanogona kuchinja mwoyo, asi unofanira kungwarira nokuti chifambi chakazara kuna mai vayo. Inonondiziva kuti basa rangu ndoshanda sezvazviri. Handiti ndo zvinodiwa. Ukaita zvokutambotadza kuvasunga ndovasunga vazhinji vanobuda vambozviita, asi kulala panzi vakutondidziva kuti inini wandatobata ndotoya naye. Handiti unofanira kusvika navo. Nyaya mwana iye akakuvara chiripo chiro chanochiona mangwana chikuru chimwana chatobvesa chikuru chakatsva pese kwani ndakadirwa tea. Just imagine kudira tea mwana gumbo rose ndinotobhoya tichidresa ronda racho panapa ndichisa dovi chinodosvika chitukwa futukwa. Mai vane mwoyo wakaipa, vana mwoyo wekubereka. Mwoyo wakashata, mai vane mwoyo wakashata ivavo. Zvazvakaoma. Ndini ndinotupa chikafu twana twacho panapa. Saka ini ndandine pfungwa dzekuti ndina sisi vangu vari kumvuma vanogara kumvuma. Kana vakange vasungwa mai avo. Tichaona plan chakumbira mai Peshe kuti vatore vana vake. Nokuti still kuti vakasungwa vana vakasara voga hapana zvatiri tagadzira. Ini ndichitongovasunga ndotokufonera. Handiti saka tichaita kuti mai Peshe votora vana vake tu vanenge vasara, asi zvitatu izvo zvikomana izvo mheno hangu kana ndichitadza kufunga ipapo, asi ndachifunga kuti ndizvitore. Handina hangu rudzi nazvo, asi mwoyo wangu uri kungogwadza nezvana izvo. Handai ndizvitore ndinokumbira sisi vangu vanogara kumvuma vandataura vayo. Aiwa ipapo hapana chakaipa, zvotokurudzirwa. Still vachingogara navo zvakanaka ndozvatongoda. Ndichazama ipandogona napo nekuti tobatsira naofisi ndoza havanyanyi kuwana havo pano neapo, asi kuti tikakwanisa kungobva tongowanisawo pachikoro chakachipa. Mukore uno fundo ndo yakatokosha. Handiwaona manje. Saka vana ava shuwa ramangwana ravo ka. Just imagine zvidiki zvana zvezvo. Izvo zvikatobudirira ka. Mangwana zvichazotochengetawo vana vako zvichingoenda zvichidaro. Azvizikamwe. Iri bo dosta. Ndonyaya yaenda kudanira. Saka iwe mangwana ita basa rako. Iwe sempurisa ita basa rako. Iwe ukatadza kuita basa rako ndichatevererawo kudai. Aiwa zvamatotaura kuti munyongo ndiri kutongosvika nditori serious ndatopfeka fese yebasa. Ndisina kana nguva. Ndakambotsvaga muzhanyo uku asi hana kubatika. Muzhanyo unonyanya kudai kumvuma. Saka ndangoti rega nditore iwewe. Handizoziva kuti unozviita. Munhu ngaasungwe dosta. Handiti? Aiwa pakanaka. Aiwa iyo nyama tondudza to munyongo makusenseni handisi tovata ndikutogaya hora. Handiti? Ndikutokulala panzi tatonovavharira. Aiwa bo ufamba zvakanaka. Asandabika wangu zvinhu zvamabhacho. Zvongowanikwa nangu neniyo. Bo ega ndikubudisa zvangu. Wagona apa nenyaya watondiudza. Aiwa munhu ngaasungwe. Munhu anofanira kutosungwa. Mutemo unofanira kutambira. Mwana akatsva iwe. Child abuse iyoyo ende matogona. Ende ndo zvinodiwa. Dzimwe kwate sina kutomboona kuti zvinhu zvacho zvoda kudini. Tiskewo. Mai Julie muripo here apo? Tati timbosvikawo. Nditambire dosa. Ndiwe zvako. Vakazorora zvenyu. Nhasi kuona na dosa kwakatonaka here? Kwakanaka. Tambire. Nhasi mvura inonaya. Kanditora hangu pakugara. Uti ugare. Kana hapo nichapo dosa. Nhasi mvura inonaya. Uchifungawo ndiwe kusvika pano. Mashura chaiwo. Makadiyenyu mai Julie. Atiri pedu makadiwo. Isu tiri nani. Mashura chaiwo. Dosta kusvika panapa kwakanaka here? Aiwa nenguva. Asi wakanzwa kuti Tobias kusina akafa kai? Ubva wasvika pano? Aiya zvakakuomera. Wakazorora herewe? Abva wakura. Masungwa. Kusungwa? Vana dosta matanga. Imoti munobhadharwa kakana mabata. Mwakuda ngotsvaga kuti muwane unobhadharwa. Mwedzi wapera kauna kaye kupa bhebi. Ndakulala panzi ndokwandatotuma matosungwa. Kusungwa? Newe ndini ndambata. Ndotoda kulala panzi wauyeni. Vana mujaji vacho niyo watoyaiwa. Ndotoda pano kwete imawana dosta imi. Matosungwa ndatobva kulala panzi. Ini ndakutokutakura ndende nemi. Kunitakura? Mai Julie. Handisi kutoseka, matosungwa nyaya ndatobva nayo kulala panzi. Isi nyaya yekutamba nayo ndikutoenda nemi nhasi. Yatova maoko emapurisa.
Ama ndini ndamubata makatozviomera. Kwanzi mhosva yangu ndei munhu wechirikadzi akaita sengeseni ndopara mhosva yei? Kana ndipari mhosva munhu wechirikadzi akaita sengeseni kusara kwokutodiwa nemapurisa. Moti magarisa akamusina kutambira. Ndingaita mhosva yei ine zvandiri zvino? Mai Julie muri kunzi makapisa mwana zveni. Tomonyongwa nitsurire. Ndozvaakaizora mwana doko kuti anzi kwanzi mwana neronda guru kamuronda kadiki kangodawukirwa nemoto undichibika mbamo. Otofamba straw spread anyuze kuti ndakapisa mwana inini. Anopenga. Nyaya iripo nyaya hombe ndekunongotopedzera kumberi takutoenda zviri kwamuri kuti ndokusungai nenjema here kana kuti ndorega? Njema here aiwa njema regeza wako ndinofamba ndoga mandini ndambata here mondisa jema. Totoenda hedu ikoko. Totoenda karonda kadiki handitomboka nyaya yacho nekaronda kadiki ako. Famba esinyaya kutamba nayo. Ndoibuda kanya karonda kadiki kanya kadiki. Iwe Julie, ndotsuka manje vana vangu. Ndotonzida tosukwa here papa zvekani yakadiki karonda kadiki. Iwe dosta. Torisiri mandini ndambata haiwa ndinodzoka haiwa kana. Julie, muvhare dho vana vangu mazvizwa. Matosungwa hande pasina chekutaura. Kutaura pasina mama wakwe mapurisa ma. Karonda kadiki atomotongonzi. Anohwera mutawo kutozvidza iwira bado. Fambai mai Julie kulala pansi kuro. Fambai tiende. Mutori musungwa zifambai. Handina chekunzwisisa hande. Ko mama waripi night ni? Vasungwa? Wauya mupurisa uya? Ndakadaidza mupurisa kumba kwangu zuro ndikati avasunge nenyaya yekukupisa kwakaitako. Hazvitenderwi kuti munhu apise mwana kudai. Ichild abuse handiti? Saka zvakadaro ini ndaona kuti muchigara pano hapachagariki kana mai vasungwa handiti? Ava vana Julie ava ndataura namai Peshi, kwanza mai Peshi nichavatora. Uku vanombonogara 6 months uku. Vachingopiwa mutemo. Ndakumbira kuti vasagara nguva yakareba. Votora vana Julie vachafanira kutora namai Peshi vanogara navo. Imi ndafunga kuti ndinotaura nasisi vangu vari kuHarare, vari kumvuma vagare nemi ikokoko. Muchidzidza kumvuma ikoko saka ndichazama kuti agone pandogona napo tibatsirana navo. Havanavo mari yakawanda. Toda kuti mudzidze ikoko. Havanavo mari yakawanda asi ndoda kuti tibatsirane muende kuchikoro muitewo vana vakanaka handiti? Kufirwa nevabereki haisi mhosva ndizvoka? Notaona kuti gogo vakashayika, baba vakashayika, mai vakashayika. Kubva pakafa baba ngatotiwedzera kuti shungurudza. Ndaizviona. Saka zvandakuenda nemi handiti? Ndoenda nemi. Ndonokumbira sisi vangu kuti vagare nemi. Ndichigara kuno asi change chikotumira handiti? Zvino mune hembe dzekuchinja? Hatina. Hamuna chero dzekuchinja? Ndo hembe dzenyu dzose idzi? Handei tongonokutsvagiraiwo zvibhero tichienda. Vana Julie naRashi, musabva pano handiti? Mai Peshi vari kuuya chikutorai handitika? Mama vangu enda vanodzoka ndizvo handika? Vanodzoka musambosara mchirwadziwa nya handiti? Vana Tino ndakuenda navo kutauni ndizvo? Ndakuenda navo kutauni. Saka mai Peshi vakauya musazoramba kuenda navo handiti? Mama vanyu havadzoki izvezvi. Ndizvoka? Handei. Ivo vanhu basa nazvo. Mutori musungwa. Baba vepo ende wakungoya madiro wona imamubhadharo kayo kamusina kubata apa kamari kanenge kasina kana basa inewe tikangotaurirana tikangonzwisisana nekongoya pamadiro pambapo izvozvo hazvinoinemi nekuti ndowana mari yakadii.